Kirina Mjati oya achibvunza VP Constantino Chiwenga a shocking question. Anozikanwa kunzi Kirina Mjati anostopa zvigananda aiwa is a lieutenant anoonekwa kunzi anopresa VP Constantino Chiwenga aiwa achipa nguva ino achiti no to 2030 no to zvigananda. But panguva ine oya achibvunza VP Constantino Chiwenga a question after panguva ino yakuonekwa kunzi VP Constantino Chiwenga is one of the architects vakaita kuti 2017 transition ivo possible, but ma-outcomes e2017 akuonekwa sekunge ari kudiveta from the main goal, not about subscribe or like on the bell icon. Panguva ino anobuda anyora achiti Mukanya Chiwenga, a simple question remains: are you proud to be remembered as the face of the 2017 coup, a coup that promised renewal but instead fractured the nation, deepened fear, and left millions of Zimbabweans worse off than they were under Mugabe? Is this the legacy you accept as yours? Zimbabweans are watching, history is recording, and this time silence will not save anyone. Mwari wevana veZimbabwe muripiko, nehanda nyakasikana, wakatsipikwa zvokuti watadza kumuka here? Inga wakati mapfupa ako achamuka denga? Sarukiro vana veZimbabwe kubva mumaoko emhuri ekwaMnangagwa. Ndo mashukano mudaitogwa panguva ino naKirina Mjati aiwa achiva achibvunza VP Constantino Chiwenga achiti toona panguva ino zvikanada vana kuda kuchita gurei nevamwe vari kuakiuzwa vana Wikinojivayo, vana Sivanda vachionekwa kunzi these are people vari kuonekwa kunzi vari kuita zvavanoda aiwa nestate, ingava land, ingava mari, ingava maresources. Ndakume section medu mbodza mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pe-this question which was posed to VP Constantino Chiwenga. Ndakume section medu dzamafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, hit on the bell icon.